Machina ari paZimbabwe ka vari kutoda kana kutomboendeswa kurehab chaiko. Isu hatina problem nevanenge vari genuine vari pakuda kutsvaga basa, vari pakuda kuita zvinhu kuti business rifambe, but not these guys ava vekunzi vari kuitisa vanhu zvokuti pane company iri kudhiraivhisa vanhu marori zvavo zvezvinzi dzikana negomo kwidza negomo uchiita sei vachitoshanda ipapo vari kushanda pacherechera matombo vachidhiraivhisa vanhu mota dzisina mabhireki, mota dzimwe dziri kuti dzakatopera matayi kudhara, but vatoramba vachingoti shandai makadaro, endai makadaro. So iko zvinezvi pane mumwe driver ari kutonzi asvika pakurasikirwa neupenyu hwake achingoshanda chikampani ichocho because of nhamo iri muZimbabwe, because unongo chikuto at least mainvestors auya kubva kwauya mainvestors vanenge vari kutoitawo mutoriro zvavo, mainvestors vari kuda kutomboendeswa kurehab. You know, situation yakadai so iyi haisi right. I think government inofanira kunyazopindira pane nyaya iyoyo. And the other thing varongosiya futi vangochera mazikomba, hapana ari kuzokwanisa kuzouya achigadzirisa situation nezvinhu zvinenge zviri papo, hapana ari kuzokwanisa kuuya achizogadzirisa kuti warati masiya machera mazikomba mosiyawo mavharawo kamakomba acho, kwete kuti nyika yasara ichitanga dump site kuti ange chimwe chinhu. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinoda kuongororwa. Kozeta vamwe vari kuchera mumarwizi, varongosiya vachera marwizi wacho vakangopedza kumaina vobva vatoenda vasina nguva yekuzosara vachivhara, kunguva vachingotora zvinhu zviri papo. Ndosaka ndiri kuti these guys varifana kumbotanga vachiti wese ada kuya kunoshanda kuZimbabwe kunoita zvese zvaita zvekuchera kuZimbabwe anofanira kutanga aenda kurehab first, because aiwa kaZimbabwe is not a dump site yekuti munongosiya mangoita zvamuri kuda. Unotoona kuti even vanhu vacho vari kuita zveZANU-PF 2 or 3 vanenge vachidefenda vanonzwa kuti aiwa machina vari kugadzira chakati, hatisi kutaura nyaya dzekuti vari kugadzira 1 chinhu or 2 chinhu, tikumbotaura on the issue yekuchera zvinhu. Ndoati tichida kuti tipedzerane iyoyo, zvimwe zvese tozotaura papaya, asi iyo issue yekuti vari kuchera zvinhu izvi. And the other thing, vanhu vanofanira kubenefita futi kana kuchinge wauya kuchera mumunda memunhu, munhu anofanira kuva shareholder pazvicherwa zviri kuitika, because ndiye muridzi wemunda, ndo ivhu racho rakarwirwa, kwete kuti wo zvako muchina mufokoro wabva kunyika kwakoko uchingoya uchitoda kungochera, uri kuchera chicho unochera uchitadza kusiyira muridzi wevhu, zvinotizotibatsirei at the end of the day. But muri Zimbabwe ndisati taura nyaya dzese idzodzo, tisati tapinda pane machina, sanda kunzwisisa zvinhu zvekutaurwa nevanhu pamusoro pemazi China iwaya information about the way yavari kuita zvemamining sector zvavo izvi. Pane nyaya iri kunyanyonetsa, nyaya paBedbridge border post, border pari kupisa, border ma1 paborder paborder adzi mwana wese ari kurohwa mari road iyoyi. I don't know why is government ichita unge amenamene kudai, so nyazoziva kuti zvinhu zvakaoma munyika, vanhu vari kutry kuita zvinhu 1 or 2 3 things kuzvigadzirira mabasa, but vachitoziva kuti hakuna mabasa kudaro vakuda kuomesera vanhu tuma small business. Ipopo vanhu vatinoita tuma small business vari zvitoita kuti vanhu vararamise mhuri dzidye dzichiguta, ndo pavari kusangana nemaproblems futi pamusoro pekuita zvinhu zvakadai. So izvi zvinova zvinhu izvo zviri kurwadza. Cross border traders explain excessive Zimra and police checks on Bedbridge highway. Pari kugarirwa mwana wese muroad, ukuruza kuti ukanzi Zimra polisi ingorimo futi isina chero angoriwo mupurisawo zvake aringotsvagawo mari atongorimo muroad block after block after block, masvingo road yakaita kuzara highway iri kugarira vanhu vari kubva kujoza, munhu atoenda kunozvihodherawo ari kusechwa ka 50-50, apa unonge wabhadhara zijuti patotazonzi hauna kusimagula here, hauna kudidi here, zvese izvozvo. After wabhadhara zijuti muroad macho muri kupisa, uri kuwana zaki iripo, uri kuwana zvese zvingorimo muroad macho imomo, and apa dari kwemahara unopedzera unoona kuti vanhu vacho vari kuzotakura vanhu transport vacho vari kuzopedzera kuchaja mari dzakawanda, because hapana pekuti ndingaramba ndichingozongokula down, hapana ungaramba wakanyarara here, ungaramba wakadzikama here uchiona zvinhu situation dzichidai so, hapana pekuti unoramba wakadzikamira ka, unotoona kuti aiwa situation iyi yakutopisa. So cross border traders are raising concern over excessive and duplicated searches by the Zimbabwe Revenue Authority Zimra and law enforcement agents along the Bedbridge Highway Road. The traders warned that the practice is lengthening journeys, increasing costs and exposing travelers to harassment. Speaking to Buses Times, David Masomere, chairperson of Cross Borders for Economic Development, said many travelers are subjected to multiple roadside inspections despite having already undergone rigorous clearance at the Bedbridge border post. While acknowledging the need for enforcement, Masomera argued that the current system has become unnecessarily punitive. He said once cargo has been thoroughly checked at Bedbridge, there is no need for further inland searches. A single efficient inspection at the border should be enough to balance both enforcement and convenience. Traders have long complained that inland checkpoints are disruptive and prone to harassment and alleged corruption. Buses are often stopped multiple times before reaching Masvingo, with passengers required to disembark as luggage is re-examined. Critics say
This creates opportunity for rent seeking, with some travelers claiming they've been asked for bribes to avoid delays. Zimra has defended the practice, insisting that inland inspections are lawful and vital to enforcement. Officials argue that some smugglers misdeclare goods at the border or add extra cargo after clearance, making mobile checks essential. In recent years, Zimra has made significant seizures at Bedbridge, including narcotics and contraband, reinforcing its stance that customs enforcement cannot be confined to border posts. Speaking to Buses Times, Zimra spokesperson Gladman Jamini defended the searches, saying, "Our officers are guided by the law, and these searches are not designed to inconvenience travelers but to protect national revenue and ensure compliance." You know, zvese zvakatotaurwa yato nonsense, yato rubbish. These guys vari kungotambisira on time. Iyo bhazi rinosechwa ka5 kubva kuborder. What kind of nonsense is that? Atiti munhu ari kuti aclear. I understand kuti munenge muchitsvaga vanhu vasmugula zvinhu vanongapinza nekusero zvinobatira bhazi kumberi. Yes, ndo zvinzwisisa zvinonzwisisika izvo zvandiri. But munofanira kunge mune maways, munofanira kunge muchiziva zvinhu zvacho vari kuzvipinza nepari zviri kuzofamba sei. Noti ungotanga makutongobayirira vanhu kuti bhazi rinosechwa, unosvika unoita 3 days uri muroad uchibva kuSouth Africa. Chii chakadaro ichocho? Mira umbosechwa, mira border unoita the whole fucking day, ukasvika makuseni pepe unoswera uripo paborder pepe, unozobabuda kana kuma2 iwo wapinda mona 6 o'clock. Saka toti kuri kunyatsoendwa kwacho ndekupi? Ukuone ku other side machina ari kungoitawo zvaari kungoda futi munyika meme. Saka mabasa acho ari kumbonyatsoningana ndi both vanhu varikushanda machina ndo vamwe vari kufaka uchidriveswa zvimota zvisina mabreki. Alright, hati ndiri kuti machina investors acho akauya wodriveswa chimota chisina mabreki woita sei kuti nkondo pasi. Saka kuri kunyatsoendwa chako ndekupi? Chine musoro chacho chiri kunyatsoendwa chekuti direction chononongedzera kuti chiri kuitwa ndechipi? Ndozvo zvimachina zvenyu zvitori panje zvacho zvikutoriwa panje, vanoda kutoendeswa kuti vambosiya mutoriro vaenda kurehab, because iye pachake hakwanisi kuzviita izvozvo. And they don't care kuti munhu akanzi afa, ivo ngavafoka zvavari kuitisa vana vevamwe munhu. Road yacho haisi kufambika zvakanaka. What do you expect? Mototi nyika aiwa zviri bot kutorova, muda kutosvika 2030 muchiita kasystem ikako. No. Tozviziva kuti muri kuda kuavoida, mune zvinhu zvakawanda zvamunenge muchiavoida muroad, but at least pamwe pacho kombi inosechwa makwanda mwe havatonzwa vaneta. Unosechwa ka5 uno-offload uchidzikisa vakoma woto munhu wotofa kutanga business kacho ofa tofamba nemamonya 5 anodzikisa. Ivo vacho mapurisa acho nungo futi anongokuti dzikisa, haadi kudzikisa iye. Hadi ndiye ari pakusecha. Why asingadzikise zvinhu? Kana uri kwadzikisa zvinhu zvemunhu sekuratidza semunhu angadingina chidzokera usungeka. Andiwamisa mota yacho. Isunungure useche udzosera zvinhu havarongedze. Kungodzikisa zimota iwo zozvionera. Chii chakadaro izvozvo? Aiwa, zvimwe zvacho pano ndiwo plan koma zvakunyanyezvo. Ndoziva kuti vamwe wenyu ndokwamuri kutoitira mari, munenge mune matargets enyu paday pachii kuti tofanira kubeka mari yakadeso paday, but I think zvakunyanyezvo. Mapurisa acho ari murodhi vanoda mari zvisingaiti. Chioko muhomwe maiwi vakomana vanoda kutonyorewa ivava. Ameno ngapagadziriswa. Ndoda kuti ndikunzwisei nyaya iri kutaurwa yemachina iyi, mundiudzawo zvamuri kufunga. But before I do that, kana uchingori muSouth Africa unoda kuregisterwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, ungori nepassport iyoyo, Owen ndiye munhu wacho ari kuzviita. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Moitirwa zvinhu, moitirwa chibasa, moregisterwa macompany. The rest is history. Ndiye gari reliable, affordable. Vamwe vese vangatokuitira zvefake, but Owen ndiye munhu wacho. Garai mambata. Chibvai manzwa zviri kutaurwa paaudio. Vakomana. Makadi makomuredzi. Indogara muno mumberengo muno ndomandogara. Now iri kutona machina pasanda 1. Haina kidzi. Haina kidzi, zvinango makomba chete. Lithium anongosenga mahara vachingoinda meno kaonera divi raona gwanda. Asi chinondorwadza police camp mapurisa pasanda 1 nechikoro chepasanda 1 ndo zvinhu zvinorwadza pakuti maminerals akabuda musanda 1 pakabuda maminerals akawanda kwa history yacho ka kuda vamwe satatu zvagwa vaibuda na tantalite menamwe maminerals ezvinokwabuda lithium ndiri kubuda izvo ndo ikutopisa pari zvinhu musanda 1. But sanda 1 wakadaona tasa maklasi avo grade 1 inenge iri uko chichinhu chikomboni uko. Grade 2 amheno kwairi kuside rayo inayo ugawo.
hachisi chikoro chekuti ungatoti chikoro chaicho chekuti kana vakuru vachina ve-education ve-ministry of education vakasvika ipapo unosvika kuti vanoti tauya pachikoro chakadini ipapo, but inzvimbo iri kubuda mari panhu pekuti vangovakisa kana kuti clinic neboarding school papo chete nepolice camp yongogadzirwa zvakanaka-nakawo, kwete kuti makebheni avari kushandisa hazvinakidzi zvachose machainaka. Ini zvandoronga varume, nyaya yerevolution ngatisaita mufoni pasocial media zvatikuita izvi. Inotoda paground chaipo chaipo vanhu vachidoziva ivo kuti izvino kune revolution iripo. Pamaprovinsi poga poga patozikanwa kuti kune kwakati nhingi ndonokutungamira kwakati nhingi kwakati ndanotungamira kwakati. Zviri paground, zvisiri zvepafoni, zvepaground chaicho izvo vachinyatsokuona. Kana kuri kusungwa totosungwa zviri nani, because zvakafanana kana zvinonzi pakatanga huni nyange takasata zvagwa zvedu. Pakaigadzirwa zvese zvanaZanupF pane vanhu vakadourawa vakawanda, zvokufa kusvika kufa zvangana basa izvi. Asi ngavazotiwo kana vachiurayawo nayo vari pariski yokufawo. Indivo vanotozviziva kuti kana zvinhu zvasvika pastage yakadai hazvichadi kufosa vanhu, zvavanoda kutaurirana, kuti zvokuti tirambe tichingoshungurudzwa chiite munomu tichingoita zvimwe zvinhu zvisina kana musoro. Ndopaka munomu ndomakabuda imwe language yekuti kwanzi kungwavha-ngwavha. Haisi life iyoyo yokuti munhu unotorarama uchiti kwanzi ini ndinongwavha-ngwavha. Kungwavha-ngwavha kudini ikoko? Kurarama chimwe chidhiri chisina kana line chinogona kukupinza mujere kana zvekudini, ndokungwavha-ngwavha. Kana kuba kungwavha-ngwavha ndo life yakurarama vana veZimbabwe kuti kwanzi hanzi tongwavha-ngwavha. Kungwavha-ngwavha kudini ikoko? Munhu ngararame life iri fair, aiziva kuti mari yangu inobuda yakumuswa kati, ndo life iyoyo, kwete kwanzi ndongwavha-ngwavha. Unopedzisira wobambudza vanhu ndokungwavha-ngwavha kwachozve, because ndo zvatakuziva kuti muZimbabwe munhu kana unorarama nokungwavha-ngwavha. Kungava kurarama ikoko, but iri nyika yedu iri ngolutwa namaChina. Varumeka izvi zvepafoni ngatimbomirai izvi, tiite paground chaipo chaipo, tiziva kuti paprovinsi yakati kunomirwa nanhingi, mudistrict yakati nhingi ndanomiririra imomo. Kana vachisunga ngavachisunge tiri imomo. Asi kana zvinhu zvacho zvatosvika palevel iyoyo, kana mapurisa acho kana kuri kutourayana ngatiurayanei. Titoziva kuti chimurenga chadotanga ichi ndokudotanga kwacho chimurenga ikoko. Ivo vachapedza vanyatsoonawo kuti manje takadaramba vachiuraya vanhu tichauraya Zimbabwe yose. Tichauraya Zimbabwe yose, vanosara vari voga, ingava nyika iyoyo. Hai, makumi ndingati action.